Ngiyafuna lowo mlilo wabangcwele basendulo wabaqondise ezulwini benesibi engozini uphikosi lowo moya ophamulu Abrahama owatambi supawule wazuza amandla ezulu amandla Eliya asaphela ini namhla akazimlisi umozisi ujobe wabekezela Nkosi yaendula Pindutele umsawakho Asizipelise kuwe Telumoya wakho Ngcwele Nkosi yaendula Pindutele umsawakho Asizipelise kuwe Telumoya wakho Ngcwele Telumoya wakho Ngcwele Telumoya wakho Ngcwele Telumoya wakho Ngcwele Ndokuchingamidza imose mzita She wedu na mponesi Jesu Kristu. Amen. Chekutanga toda kutenda Mwari nemikana yanoramba achitipa vatadzi vanenge Yesu shungu dzake dziri dzekuti mikana yanoramba achitipa kuti tifanane naye. Toda kutenda Mwari kune vose vari kuona kana kunzwa ngatitendei Mwari nokuti Psalms 150 verse ya 60 inoti chinhu chose chine mweya machiri ngachirumbidze Jehovha. Saka toda kurumbidza Jehovha nokuti nyasha dzake dzinogara nokusingaperi. Zvizhinji zvatinorwirwa naMwari pakawanda paanotipukunyutsa, pamwe pacho dai taisvinudzwa meso tichiona taigona kuti Mwari shuwa nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvinogara nokusingaperi. Asi nditenderei panguva ino tipinde muBhaibheri, tirave Bhaibheri, tinzwe kuti Mwari anoti kudii kwatiri. Nyaya yedu inobuda pana Genesis chapter 22 verse ndeya 1 tichidzika nayo. Chidikwa ndechekuti tisvike paverse 13, asi tichangonhonga mavhesi atichaverenga. Ndichaverenga pano imi makateerera. Genesis 22 verse ya 1 inoti, shure kwaizvozvo Mwari wakaedza Abrahamu akati kwaari, Abrahamu, iye akati, ndiri pano hangu. Akati, zvino tora mwanakomana wako mumwe chete waunoda, Isaka, uende kunyika yeMoria, umuite chibayiro chinopiswa pane rimwe gomo randichakuudza. Abrahamu akamuka mangwanani, akasunga mbongoro yake, akatora majaya ake maviri na Isaka mwanakomana wake, akatsemura huni dzechibayiro chinopiswa, ndokusimuka akaenda munzvimbo yaakaudzwa naMwari. Zvino nomusi wetatu Abrahamu akasimudza meso ake akaona nzvimbo iyo ari kure. Abrahamu akati kumajaya ake, imwi chigarai henyu pano nembongoro.
ini nomwana tichaenda ikoko, tichambononamata, tichadzoka kwamuri. Mwari akomborere kuverengwa kweshoko rake. Titenderei mangwanani ano titaure pamusoro unoti ramba uchiteerera. Ramba uchiteerera. Ngatidzorei usi hwedu tinamate. Mwari vari kumusoro kudenga, tendwai rumbidzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Hero shoko renyu raraurwa. Chatakukumbira Mwari, dudzirai muri moga. Musatendere pfungwa dzangu dzimhanye pamberi, asi mizevezerai munzeve dzangu. Mubate rurimi rwangu, mutaure moga, nokuti zviro kwazvo ndikataura ndirini tose tinorashwa, asi mukataura murimi muchakwezvera vazhinji kuriponeso. Totenda nokuti matonzwa kukumbira uku ndiJesu tanamata, amen. Musoro uri kuti ramba uchiteerera. Now ndine problem na Mwari wandonamata, nokuti mukatarisa chapter iyi Mwari handimunzwisisi. Zvikuru sei zvaanotaura dzimweni dzenguva handikwanisi kuzvinzwisisa, zvinondinetsa. But Mwari ngaavongwe nokuti iye anoziya ramangwana nhasi. Now mukatarisa Abraham, chekutanga Mwari anomudana kubva munyika yemadzibaba ake, omuti simuka hande, but kwatoenda handikuudzi. Chekutanga number 1, how can you say simuka tiende? Kwandiri kuenda handizivi, asi mongoti simuka hande. Ini ndindoziya kwatoenda. I have a problem. How can I go to a place where I don't know? But Mwari chaanotsvaka kuti iwe uteerere. Abraham anosimuka panguva yaachiri kunzi Abraham, anosimuka nemudzimai wake Sarai, votanga kufamba. Bhaibheri haritauri kuti vaitungamirirwa nei, nekuti gore tinozoriwana kumberi kuna Exodus. Apa Mwari handizive kuti aiudza Abraham sei kuti apa ngatitene, apa ngatiende, handizivi, asi chandoziva ndechekuti Abraham anosimuka oenda. Now Abraham aenda afamba, ane makore 75. Panouya chitsidzo, mudzimai ane 65 years. Mwari ndokuti Abraham chimbobuda, tora kuti uye panze, kwakanga kwasviba, ndokumuti verenga chimbondiverengerawo nyeredzi. Abraham oti hazvikone kuti ndiverenge, zvikanzi sekutadza kwawaita kuverenga nyeredzi ndozvichaita vana vako. Asi regai ndichimbidze kukuudzai, panguva iyi Abraham haana mwana. Vatiudzwe kuti ane makore mangani vachizama, but mwana hapana. But pauya chitsidzo Abraham ane 75 years, mudzimai ane 65. Now Abraham audzwa naMwari, anotenda zvinotaura Mwari, nokuti rangarirai, tatosimuka kubva kuUri revaKaradhea, ndatosiya madzibaba angu, ndatofamba nemi, but ndatenda kuti zviro kwazvo ndichava nemwana, but ndine 75 years. NdiAbraham uyu, but nguva inofamba. But ndine problem naMwari. 75, 77, 78, 80, 82, 83, 85, hakuna mwana. Patofura 10 years, but mwana hapo. Na upandine problem ndepekuti mupfungwa ndinombofunga kuti Mwari sandini ndakakumbira, ndimi makatsidza, zvapapfuura 10 years, chiripiko chitsidzo, but Mwari anotsvaka vanoteerera. Saore moyo kana Mwari ataura zvichaitika. 88, ane 88, mudzimai anouya oti Mwari ane majokes. Zvakadii kuti mutore murandakadzi wangu Haga, mukamutora mopinda kwaari, mukaita mwana ndiye achava mwana wechipikirwa. Abraham anoteerera shoko remudzimai wake,
otora Hagari opinda kwaari zviro kwazvo mimba inobata. Hagari anozvara mwanakomana odumidzwa zita rekuti Ishmael kungoti Mwari anonzwa. Azvara Ishmael, Bhaibheri rinoisa pachena Abraham aimuda Ishmael, asi amuda chitsidzo naSara panga pasina. Nguva inofamba 88, 90, 95, patova nemakore 96, 97, 99, kutosvika 100. Mwari anodzoka pashoko rake. Abraham ane 100, Sarai ne 90. Zviro kwazvo Sarai anobata pamuviri ozvara mwanakomana omuti Isaac. Now Isaac azvarwa, Isaac anokura, asi mukoma wake Ishmael ane makore 12 kupfuura Isaac. Saka Isaac chakudiwa pamba, attention yese iri kupiwa Isaac. Zvinorwadza Hagari, zvinorwadza Ishmael nekuti kwauya mwanakomana wechipikirwa. But ngatidzoke pachapter 22. Mwari pane zvaanotaura. Now 22 yati shure kwaizvozvo Mwari akaedza Abraham akati kwaari, Abraham, iye akati, ndiri pano hangu. Teererai vana vaMwari. Abraham zvadanwa, minduro yaanopindura anoti ndiri pano hangu. Muchirungu inoti behold here I am. Pane nyaya pa behold here I am. Abraham akakanga kechi 8 achidanwa naMwari achipindura. Kekutanga ndo kaadanwa kubva kuUri waKaradhea, but apa kechi 8 anodanwa unza Abraham oti ndiri pano hangu. Vara racho daitairidudzira muchiHebheru zvaroreva riri kuti ndiri pano ndagadzirira kunzwa, kwete kunzwa bedzi, nekuita zvamuchataura. Abraham aiva experience. In other words, Abraham knew the voice of God. Let me illustrate. Ndikudzei ini ndakakombererwa nevanasikana vaviri, one wacho ane 11, mudiki wacho ane 4. Zvavanoita vane tsika yekuti mangwanani oga oga vanouya pabhedhuru redu ogogodza chinoda kuita kupindwa. Saka isi tine tsika yekukiya namai vacho, saka tinokiya bhedhuru. Saka patinokiya bhedhuru nenguva nekufamba kwenguva isu sevabereki taakuziya kagogodzero, nekuti mukuru wacho akauya akagogodza, anogogodza kaviri kana katatu, akanzwa pasina mhinduro anoenda. Asi mudiki wacho akauya kagogodzero kake haaendi. Izvi zvinotiratidza nekutiziisa kuti anogogodza uyu amudiki wacho. Why? Because taane experience navo nemagogodzero avo. Abraham panguva iyi panzi Abraham paari kupindura kuti ndiri pano hangu. In other words, ari kuti ndamira, ndakateerera, ndateerera ndichaita zvamuchataura, nekuti ndakatokupa evidence kuti pekutanga pamakandidana ndakateerera ndikaita. Mubvunzo, do you hear the voice of God when he knocks on your door? Nekuti zvakazarirwa 3:20 inotoisa pachena, tarira ndimire pamukova ndichigugudza. Do you hear the voice of God paanotaura? Abraham had an experience with God. Abraham anga akuziya kuti ndiMwari anodana. Abraham anoziya kuti handiteereri bedzi asi ndichaita. But haana kuziya kuti zvaakuda kutaurwa apa zvikukutu. Now ateerera Mwari anoti, vhesi ya2 inondinetsa. Zvikanzi akati zvino teereresai mashoko, tora mwanakomana wako mumwe chete waunoda. Pane nyaya, mwanakomana wako mumwe chete. Problem. Kona Mwari, zvamunoti mwanakomana wangu ega kana kuti iye oga, ko Ishmael waripi?
Asi mwanakomana wangu here, sei muri kuti tora mwanakomana wako oga waunoda. Zoita sekunge Abraham hadi Ishmael anongoda Isaac. Regai ndikuudze ichakavanzika pavhesi iri. Mwari kana achitarisa Isaiah 64 vhesi ya 6 inoti isu nekururama kwedu tinenge nguo dzakashakara dzine tsvina. Mwari kana achitarisa Ishmael is a manufactured product, but he's not a manifested son. Zvazvoreva ndezvekuti iwe semunhu unomanufacture. Adam na Eve zvavakatadza mubindu reEden, vakamhanya kuno manufacture mbatya, but mbatya dzavakamanufacture aiva mashizha. Chakakanganwikwa kuzikanwa ndechekuti mashizha achasvava nekuti chivi changa chapinda. Saka Mwari anoti aiwa ina handitarisi zvinomanufacture, nekuti zvinomanufacture mabasa emunhu. Munhu haaponeswi nemabasa, asi anoponeswa nemweya waMwari ugere maari. Saka Mwari anoti tora Isaka mwanakomana wako oga. Ishmael is the fruit of your labor. Atitarisi totarisa Isaac, because Isaac is a manifestation of God. Saka anochinzwisisa kurema neudzamu wenyaya. And chinomunetsa vhesi yatuiri pachena chikanzi mutore unomuita chipiriso chinopiswa, muchirungu ndo burnt offering. Now chinondinetsera Mwari zvanotaura at times zvinoita se zvisina sense. Nei Mwari, ndiri kutora mwanakomana wangu ega, ndamumirira for 25 years, and mu 25 years macho ndakatoradza kuti handina patience, ndikaguma ndaita sekufunga kwangu kuti zviite. Asi imi makuti ndichitora mwanakomana wangu ega, and haasiri ega, muri kutopupura kuti ndinomuda. And mapupura muri kutoti ndiende naye, ndaenda naye ndiri kunomupisa. Asarangarirai munguva iyi zvinamato zvanga zvakapoteredza Abraham, maCanaanites vagara vaitwa netsika yekupisa vana, and vaipirisa kune chimwari chavo chainzi Moloch. Asi Abraham anga akatoudzwa naMwari, because Abraham ane evidence yekuti Cain akauraya munin'ina wake Abel. Saka Abraham anoziva kuti kuuraya hakutenderwi pamberi paMwari. But Mwari manje akuti ndini ndiri kutaura, ndini ndiri kutaura. Tora mwanakomana wako, watora mwanakomana wako, toda kuti unomupisira. And kupisira chipiriso zvachaitwa manje, iwe ndiwe waibaya wega. Saka tora Isaac unomuuraya, womupisira chive chipiriso chinopiswa. Regai ndikuudzei, mukatarisa Leviticus chapter 1, chapter 2, chapter 3, chapter 4, chapter 5, inotaura ne5 maofferings aipiwa kuna Mwari. 3 yacho anonzi sweet smelling offerings, kana kuti sweet savor. 2 acho non-sweet savor. 3 aya aiva voluntary offerings. 2 aya aiva involuntary offerings. But Mwari panondinetsa anoti tora Isaac umuite a burnt offering. Ndiri pana Leviticus chapter 1 verse 1 muchidzira. Burnt offering yaipiwa nemunhu azvipira. Mubvunzo idere kuti Abraham anga azvipira, nekuti burnt offering chipiriso chinonhuhwira pamberi paMwari. But here's the problem. Isaac understands the gravity of the matter. Now pamwe pandaiverenga ndichingopfuura zvakamunetsa. Now I want you to notice, Mwari anomuti simuka tiende kunyika yeMoria. Pane gomo randichakuratidza. Have you noticed that each time Mwari pari kudila na Abraham haamuudzi madefinites? Simuka tiende kunyika yeMoria, kune gomo randichakuudza, haariziwi. Abraham osimuka, but asati asimuka mufungwa make munotanga kurema, nekuti chakumbirwa. Regai ndikupe mienzaniso. Ndorangarira ini ndichangopedza chikoro. Ndapedza chikoro, basa rekutanga randakawana
paiva nemutambo and paigona kufambika netsoka asi zvaiva nyore kuenda nebhasikoro. Nguva yandapedza chikoro mota dzadzisati dzawanda mawandiro adzaita, saka ndiri jaya nandichiri jaya ndawana basa ndakatenga kabhasikoro kangu. Saka instead yekuti ndikwire michovha nemakombi nemabhazi ndakati zviri nani ndisevhe mari ndokutenga muchovha. Saka ndaienda kubasa nemuchovha. Ndiri kuenda kubasa nemuchovha ndaichovha bhasikoro rangu ndosvika ndorikiya ndopinda mubasa 4:30 dzakwana ndotora bhasikoro rangu ndodzokera kumba. Zvakazoitika basa iri rakapera ndikawana rimwe, ndawana rimwe ndichangoshanda ndashanda, Mwari akandikomborerawo ndokubva zvaita ndokutengawo mota. Ndinorangarira my first car. Ndaidisa zvisingaiti. Ndaiti kana ndoigeza ndaitsumba kugeza mavhiri paanotsika napo. Why? Because I love it so much. It's my first car. Ndaiti kana ndoitsvaira mukati ndaitsvaira zvekuti kana munhu akati ndokumbirawo lift moyo waiti asi ndichangobva kugeza mota. Now Abraham madiro anoita Isaac akapfuura madiro andaiita mota yangu yekutanga. But Mwari manje ochiti chichandifadza, tora mwanakomana wako umuuraye umpise. That's impossible. But musoro wenyaya uri kuti ramba uchiteerera. Ndine problem nevanhu vanoda Mwari kana zvinhu zvichingofamba zvakanaka. But the minute pazvinoita sezvaipa, people have a problem with God. Abraham anga ine nduramo yekuti arizine naMwari kuti how be it. Number one, panguva iyi paari kuedzwa Abraham ane 120 years, Isaac ane 20 years. Abraham aigona kuti tarirai ndamutana ndouraya seiko mwana. Number two, tarirai chijaha chine simba chinogona kundikurira zvinoita sei. But Abraham adaro anoteerera. Ovatora mwanakomana wake kuseniseni nemajaya 2 huni vanga vabanzura ndokudzisunga pambongoro ndokutanga kuenda. But ndoda kuti munotice one thing, pavanofamba nemajaya mairi aya aibatsira Abraham naIsaac mwanakomana, vanosvika vafamba 3 days pane imwe nhambo. Muvhesi ya 5 inoti Abraham akati kumajaya ake, imwi chigarai henyu pano nembongoro, ini nomwana tichaenda ikoko tichambononamata. But verse 4 yati zvino nomusi wetatu Abraham akasimudza meso ake akaona nzvimbo iyo ari kure. Rangarirai vhesi ya 1 yaisa pachena. Abraham paanotumwa akangonzi enda kunyika yeMoria. Gomo racho harizikanwe, zvoisa pachena kuti nyika yeMoria inyika yemakomo. But paanonzi chienda haana kuudzwa kuti igomo ripi. But mushure memazuva matatu achiri nechekure anoona kagore pamusoro perimwe gomo, ndokuziva kuti ndiro gomo. Anoti kuvaranda vake, imi chisarai pano, asi zvamosara pano chengetai mbongoro. Batisisai mashoko, chichengetai mbongoro. Vhesi ya 6 ndo yandoda. Asi tisati tapinda muvhesi ya 6, vhesi ya 5 teererai zvaanotaura. Ini nemwana tichaenda timbononamata, tichadzoka kwamuri. Hamuna kumunzwa? Abraham secret ndiye anayo. Abraham ari kutoziva kuti kwandiri kuenda ndiri kunopisa mwana. But paari kutaura, imi sarai nembongoro, ini nemukomana taakumbononamata. But chinzwa, tanamata ticha, haasi kuti ndicha, tichadzoka. Mubvunzo, saka unenge wapirisa chii mugomo? Faith ya Abraham ndinonamata kuti Mwari ndipewo faith yanga ina Abraham. Abraham knows that even if I go and pray, I'm coming back with the son.
nekuti kana murimi makambondipa hapana chinokutadzisai. In fact, Hebrews 11 verse 19 inoti anga atotenda kare kuti nyangwe akafa ane simba rekumumutsa zvakare. Saka Abrahama haana pokano mupfungwa dzake, anoziva kuti nyangwe ndikaenda ndiri kudzoka naye ari mupenyu. But chinzwa, kune vamwe vasingaendi panzvimbo yekunamata, chavo kuchengeta mbongoro. Teereresa muteereri, kunyangwe vamwe vakakubatsira murwendo rwako rwekunamata, pane pavanogumira. They don't go up the mountain, they stop at the foot of the mountain. Why? Though they were helpful all along, they won't help you up the mountain. Nekuti pamusoro pegomo pakuda personal experience. Kune majaya nemhandara vari kutarira kuti shuwa here tadanana kwe 3 years akanitambisira nguva yangu, sazvinetse. Kune vanofanirwa kusara mujinga megomo, kukwidza unokwidza wega. Saka Abraham anoti michisarai makachengeta mbongoro, ini nemukomana taakumbononamata. When it comes to issues of worship, go up the mountain alone. You don't need any help. We have a help in time of need. We don't need to look to other help, but our only help is God. Saka vanotanga kukwidza. Bhaibheri ranga raisa pachena, akabereka huni ndiIsaac. Now vakukwidza, Isaac anovhunza baba wake, moto vanawo, banga vanaro, huni akatotakura. Oti baba, Abraham minduro yake yakafanana neyaita futi muvhesi 1. Zvikanzi hongu ndiri pano hangu. Zvikanzi tarirai, moto tinawo, banga tinaro, huni tinadzo, ko wayana yatichanopirisa ndeipi, iripi? Let me tell you one thing. Isaac aiziya how to worship, because earlier on na baba vake vaisimbonopirisa, and anoziya kuti Mwari haana matwi pasina chipiriso. Kuti nhasi kune anoti ndinongomunamata chikuru moyo, aiwa pane chinopiriswa. Saka anoti chipiriso chiripi baba? Zvinovaremera nekuti rangarirai 3 days dzavafamba idzi anga asati audza mwana secret yaainayo mumwoyo. Mumwe munyori paanga achinyora nyaya iyi ati pamazuva 3 aya Abraham kana akamboremerwa, akaremerwa zvikurusa. Zvikanzi kuremerwa kwakaita Abraham kunopfuura kwaAdhamu bindu reEden atadza. It was of grave concern kwaari. Saka paachibvunzwa nemwana anoti, mwanangu, Jehovha ndiye anoziva uye ndiye achaprovaida. Saka vanoramba vachifamba ndokusvika pamusoro pegomo. Asvika anovaka aritari, avaka aritari, anosunga mukomana, asunga mukomana, anomuradzika paaritari, amuradzika paaritari. Pavhesi ya 10 zvino Abraham akatambanudza ruoko rwake akatora banga kuti abaye mwanakomana wake. Vhesi ya 11, ipapo mutumwa waJehovha akadanidzira kwaari akati, Abraham, Abraham. Iye akati, teerera imhenduro yake, ndiri pano hangu, behold, here I am. Abraham akaramba achiteerera. Keep listening, ramba uchiteerera. Nokuti Mwari paakataura kwekutanga kuvhesi 1, simuka undobaya mwanakomana wako mupirise. Pavhesi ya 11 zvachinja. Dai Abraham asina kuramba achiteerera, aigona kuuraya Isaac akabhesa pavhesi 1 kuti uraya mwanakomana wako. But praise be to God, Abraham continues to listen. Nhasi uno tine vanhu vanoramba vachiteerera, but the instruction has long expired. God is
is now speaking anew. Who knew? Kuti naso no shoko richaparidzwa pa Facebook. Because we have to continuously listen, God is saying, gone are the days. Pawaida kumira pamberi pe jekerere. Woparidza, the instruction has changed. Continue listening. God is now saying, stop, don't kill the boy. But listen, save the boy. Saka Mwari anotsvaka vanhu vanoramba vachiteerera. Not those who work on expired instructions. Not saying that God changes, no. Not saying God will alter and falter between his word, no. But Mwari anoda vanhu vanoramba vachiteerera. Mira usabaye mwanakomana wako, musiye akadaro. Saka Abraham nodzikisa banga pachinzwa imanje. Vesi ya 12, akati usaisa ruoko rwako kumwana, usamuitira chinhu, nokuti zvino ndinoziva kuti unotya Mwari. Zvausina kundinyima mwanakomana wako, iye mwanakomana wako mumwe chete. Problem. Ini muupenyu hwangu handambobvira ndada chinhu chinonzi test. Ndorangarira ndiri grade 7. Taverenga pakanzi November asvika yanguva yemazamanishoni, handina kumbobvira ndafarira chinhu chinonzi test. But tarisai zvinoita test. Test unotanga wapiwa information. Wapiwa information, tochizokutesta kuona kuti information ya zvakapinda zvikagara here. Saka test inoita zvinhu 2. Chekutanga inotesta kuti unogona here kuretaina zvawakadzidziswa, number 1. Number 2, iri kuda kuburitsa pachena kuti unogona here kurarama izvo zvawakadzidziswa. Vazhinji vedu tinoti tinoda Mwari, asi Mwari ane nguva dzekuedza kuona kuti zvamunotaura nemuromo ide here kuti mumoyo zvirimo. But the test ya Mwari manje pana Abraham anotestwa after apiwa chipikirwa. And apiwa chipikirwa, Mwari ndatomira 25 years, makadii kundiedza 25 years chipikirwa chisati chauya. Mazopindura, mazozadzisa, mandipa the answer to the prayer. Ndani answer. Asi, in my own amazement, makukumbira kuti ndidzore answer futi chakare. God will test you. But praise be to God, Mwari anofadzwa nevanhu vanoramba vachiteerera. Now the test is over. Kana Mwari, no, ndazvona. Kwaari test apasa. But panondinetsa manje, verse 13, Abraham akasimudza meso ake akatarira, ndokuona shure kwake. Teererai. Akasimudza meso ake, ndokuona shure kwake gondowe yakabatwa nyanga dzayo mugwenzi. Abraham akatora hondowe akaipisa chikava chibayiro panzvimbo yemwanakomana wake. Notice, maona here kuti Abraham test apasa. Pangodaidzirwa nemutumwa unzi chimira usamukwadze, ndazviona kuti zviro kwazvo unonditya. The test was done. But he lifts up his eyes, and behind him, pane paradox, asimudza meso asi kumashure anoona hondowe yakabatwa nenyanga muchikwenzi. Hapana anomukomanda kuti chiitora uipisire. No one gives him the command, but Abraham knows that kunamata hakusi complete pasina chipiriso. Without the shedding of blood, there is no remission of sins. Saka Abraham anochoka otora gondowe. But notice, gondowe, dai Abraham akaenda kune rimwe gomo raarisiri iri mamusina gondowe. Gondowe ranga riri mugomo raanga achazoratidzwa. So Abraham, because aiteerera, the gondowe ranga riri pagomo rakarehwa. So be careful, you can do the right thing at the wrong place. Nogona kukwira pane rimwe gomo, but harisiriro. Rine gondowe harisiriro rauri. Uri pagomo chairo here. Now anopira gondowe. Apira gondowe. Anodzika. I can imagine achidzika osvika kuvaranda vake aine mwanakomana wake. But let me close this. John chapter 3 verse 16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him
should not perish but have eternal life. John 1:29. Tarirai nyenye ya Mwari inobvisa chivi chenyika ndi John aidedzera. Tine gondowe rakabaiwa kubva nyika isati yasikwa, gondowe rinova Kristu. Mutarirei akasasikwa pagomo reGolgotha, mutarirei ari paKalvari, chaanoturikirwa paKalvari kuti iwe neni nhasi tiponeswe. Waifanirwa kuti iwe neni tife, but gondowe rakaenda pachinzvimbo chako. Nhasi uno taifanirwa kunamata Mwari, and nhasi uno taifanirwa kupa Mwari zvedu zvese nekuti iye akapa zvese. But here's the problem. When you give God, do you give him the best? Kana kuti unompa zvisisina zvasara, iye anotsvaga the best. Do you give him the best? Nekuti he went up on Mountain Calvary. Now vanodzidza pamusoro pemakomo ukazorangarira kana kuti mukaidzidza zvakanaka, Mount Moriah yanga iri pado neMount Jerusalem. Temberi inovakwa padyo neMount Moriah. Na umwe munyori achinyora anoti Satan akatarisa zvikuru, and Satan has guarded the spot where Isaac was supposed to be sacrificed, because he knows kuti this spot marks our salvation. Mwari aidzidzisa Abraham in type and in promise. Ndozvinoita James. God taught Abraham in type and in promise. Chitsidzo ndechekuti Kristu akatifira kare tichiri vatadzi. Whilst we were yet sinners, Christ died for us. Why do you want to perish in your sins? Why do you want to perish in your own sins? Number two, why are you looking at your own merit? Because Mwari hatarisi merit yako. Merit yako inguo dzine tsvina. Mwari anotarisa the manifestation. Philippians 2:13 inoisa pachena. For it is him who causes us both to will and to do of his own good pleasure. Mwari hatarisi mabasa ako saAdamu unogona kufuka nekumanufacture mbatya but dzinosvava. Chinotoda the garment of righteousness. Mwari hatarisi Ishmael nekuti Ishmael kufunga nemabasa ako. Mwari anotarisa Isaac, for Isaac is the divine manifestation. Asi tine vanhu vanotarisa pane zvavakaita zvikukutu. But rega ndikurangaridze, manufactured products. God does not look at manufactured products. He looks at the manifestation of his power through you. Aripo here nhasi anoti Mwari, ini ndinotarisa zvandakamanufacture, ndikatarisa zvandakaita nezvandoita, ndoona ndakakwana. Umwe mutauri wandakaona akaita a bold declaration umwe musi zvikanzi kana paine zvinoitwa kuti ndiende kudenga, I have done it. I've done everything that qualifies me to go to heaven. That was a bold declaration. But chisina kuzikanwa nemukuru ndechekuti kudenga hakusi kuendwa nevanhu vanoti I have done it. Kudenga kuri kuendwa naIsaac. Isaac amanifestwa naMwari mbune muupenyu hwako. Nekuti Ishmael mabasa ako, God does not look at what you have done, but God will look at what he has done through you. But only kana achigara mumoyo. Aripo here anoti Mwari, don't allow me to look at what I've manufactured, but help me to see your manifestation in me. Kana aripo akadaro ngana mateneni panguva ino. Mwari wari kumusoro kudenga atendwai rombedzwai nokuti nyasha dzenyu dzinogara nokusingaperi. Tarirai shoko renyu raisa pachena. Ima hamutsvaki zvatomanufacture isu, asi munotsvaka vanoramba vachiteerera. Nokuti vanoramba vachiteerera ndo voga vanonzwa zvamunoda kwatiri nezvamunotsvaka kwatiri. Kune vamwe vakangonzwa kekutanga ndokubva vafunga kuti zvakwana, asi imi munoramba muchitaura kwatiri. Tidzidziseiwo kuteerera. Nokuti pamunotaura, munotaura kuti mutivandudze. Mativandudza Mwari, chizvimanifestaiwo matiri zvamoda imi. Nokuti tiri toga simba hatina, asi imi mukashanda matiri, zviro kwazvo munotipa simba rokuita zvamunoda. Tifambisei munzira dzokururama, nokuti tiri toga nzira hatingaifambi, asi imi mukatibata ruoko mukafamba nesu,
zviro kwazvo chafamba nzira dzokururama. Chikumbiro chedu Mwari, mararamiro edu aise pachena, apupure pachena kuti imi munorarama matiri. Musati tendere tichirova matundundu edu tichizvikudza pamusoro pezvatinoita, asi kana taita Bhaibheri renyu rinoisa pachena, taita tingori varanda vaita sekutumwa kwavangu vaita. Nokuti imi makatiisa pano for a purpose. Chinangwa chiri chekuti tiparidzire pasi rose tenderere. Taparidzira vazhinji vagodhonzerwa kuruponeso, vaponeswa apo tsuri icharira nekudanidzira kwomutumwa mukuru, tigoti uyu ndiye Mwari watakatenda maari, motitora toenda kumusha kumusoro. Totienda kuti matonzwa kukombera uko, nokuti hatikumbiri muzita romunhu, nokuti tine zita roga ratakapiwa pasi pedenga, zita rinova raJesu, nekuti kana taridana tinoponeswa. Nyasha dzenyu nerudo rwenyu zvigotiteera mazuva edu ese upenyu. NdiJesu tanamata, amen. Baba ndouya kwamuri, hakuna umwezve kuti mandisi yandega ondinoyendepi. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rake raparara kuchenesa ini. Mwana wenyu ndomdawira, ndinzwe simba renyu. Zvidiso zvangu zvazadzwa mune inonguva. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rake raparara kuchenesa ini. Muvambiwe rudawiro, ndotarisa imwi, ndogashira chipo chenyu ndiponeswe nacho. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rake raparara kuchenesa ini. Ndodahira iye zvino Jesu wandifira, ropa rake raparara kuchenesa ini. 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 Doyera senyi moyo, maropa a Jesu ega. Dino chena genyiwo, maropa a Jesu ega. Akana kisa anondichenisa, basi ndinoziva, maropa a Jesu ega. Ndinosunungurwa ndi maropa a Jesu ega. Ndino aona basi maropa a Jesu ega. Akanangisa anondichenisa, basi ndinoziva,
chimwe chiro maropa Jesu ega kurekera zvitadzo maropa Jesu ega akanakisa anondichenesa pasindinoziva maropa Jesu ega ndirusimiro rwangu maropa Jesu ega nekururama kwangu maropa Jesu ega akanakisa anondichenesa ndinoziva maropa Jesu ega mbiri noimba maropa Jesu ega rukudzo ndinonza maropa Jesu ega akanakisa anondichenesa pasindinoziva maropa Jesu ega akanakisa